Musa nyangezwe muchinzi kune vamwe vachauya vachiita zvekupfurwa nezanu PF. Tato mhanya president vatizane chimuti kana iri remain. Hakuna ari kuvateera ba. Vaenda nacho chimuti. Ava ana Nelson avo. Vazopinda mune nyaya dzekungoda kutukana nezvemumagumbeze. Vada kutukana nenyaya dzekuti akanyengwa naningi. Vakazodiwa kadi. Zvinhu zvisane basa rese zvekuti kana shiri kana mitino nyengana. Ndosaka vanhu vachibunda. Ndozva takakunetswa nazvo. Isiri kuda kutiwa. Tiri kuda kuvaka nyika isu. Tiri kuda kuvaka nyika hatisi kuda nyaya dzesleaze dziri kutaurwa nemaMDC nemaopposition.